musandipikisi ndirishamu yemupikisi moto wemagetsi yaungabatidzwe nemachisi musati matsvikisi madhakwa nemikisi ndaona vane simba vamuromo unge pinchisapa pari kuda vakasimba zondo mangoma akutoda vakasimba pahondo ndarivhura zisonge gondo mumwe ndotsenga mumwe ndotyora mabondo. Platinum Vibes Studio Station. Isezvo unoziva kuti kuMashonaland West kuna unonzi King of Dance aka Mcb ChiBreaker. Handinga chingoita zvinhu zvacho zvifambe zvakanakisa. It was 2024 patikamboenda kuStar FM tina Godfather Temboman pakaitika makakatanwa apinda naKhonangale yakamirira Mashonaland West, and then zvakaitika ndo zvakazoitika even Cup Clash angari pakanobuda angari mufinal. Saka pane zvakazotinetsei ameno pane kwaakazoenda kuSouth Africa saka pakadzoka akati Njonda Kadzi ndadzoka asi mumwoyo mangu mune chigumbu nekuti Khonangale anga akapromisa kuti achaya kuMashonaland West toipedza nyaya since rasina kubudirana saka ChiBreaker wachave pano ndakangoti redeem ndora ndokukupa Zimbabwe bvenza nyaya yako kuti yakamira sei. Michaela exclusive tipe ndandi tinzwe ChiBreaker andawinga pane samai manje ndongeda zvemnyati yangu vaize ndikati wawona ndikati wawona so wamitele musandipikisi ndirishamu yemupikisi moto wemagetsi yaungabatidzwe nemachisi musati matsvikisi madhakwa nemikisi ndaona vane simba vamuromo unge pinchisapa pari kuda vakasimba zondo mangoma akutoda vakasimba pahondo ndarivhura zisonge gondo mumwe ndotsenga mumwe ndotyora mabondo manje mafanza angu aramba havachada kutungwa nemabhurasi nanyanga havachada saka suduruka tipinda nababa regai ndikurange ine shamu yamakada ndikatapananga ndimisa anyway apananga nchisa anyway no matter where mideya anyway ndosiya vachichema kuti yamaiwe ndikatapananga ndimisa anyway apananga nchisa anyway no matter where mideya anyway ndosiya vachichema kuti yamaiwe vari kufananidza edu mabhuza nambapi vati vari kuda hondo saka vapi kumisa ChiBreaker zvafanana nekutora Putin kumita sabhuku kwarusape saka ndiyoyo koma ndiyoyo ChiBreaker chedhabuka chiri kudzingura mikono ende ndikoko anoda kundivenga vese ndodzura mabondo chinzwa ChiBreaker ndiri chisubmarine mafanzi vobvunza ChiBreaker uchadzimarini hey kudzima kwaChiBreaker kwakafanana nekuda inzwa wamitele peturu yapera ngavozamokanda nyuturu ndiri baba kumangoma kwete baba mbeturu ndopisa pfura kenduru mangoma ichandise futu patebhuru havachandigona ndofa nchitonga ndinenge baba bona kugona mangoma musati ndine makona kudena ChiBreaker wangu wakubata gwenya manyonobvunza kona saka ndati ngavaite folo mbiri yezvibhagera vandem napolo handistype inotamba fesi nedoro anorova sporo pano pachikoro havangandimise soro yakazara mvura kunge mavise ndavangandityise ndavangandimise ndiri pamagetsi apa vangapatsike vese vangakite havangandimise soro yakazara mvura kunge mavise ndavangandityise ndavangandimise ndiri pamagetsi apa vangandityise vese inzwa wamitele saka smajetarisa kwatatangira ongwarira mangoma achazotiparira terera kwese ngoma dziyedzorira totenderedza mandandi kwese vodzidaira pata katanga vaitaatende mberino nasizvo vanhuhwira senge vatsikama ndopaza mudhuri nyangwe vakaloka dho yese yavasasa ndenge ndichingoti ndiri kudiginura kandangoma kwese futi nchingogwejenura ndiri kudzura beg kuenda mbera ndife ndakadzoka beg saite mafanizi kubvisa mabori netsono pamangoma Michaela notamba taikondo bos ningi hatite matiri epondo ngoma dzangu dzakurira kunyangwe kukongo voti ndiani uyu ndoti ChiBreaker voti sei kuwandirwa nemahater ndoti vari kufunga kuti ndichaneta mitele mswed muswe vachatoupeta pandakatanga zvaisemesa pfumai zvimwe zvacho chindivengesa pfumai muchiti zvichandipengesa pfumai ndisina chekutengesa pfumai asi ukaona ndakabata microphone ndauya zoita hondo kunge Megatron ChiBreaker chagarwe neshavera kepoton pangoma ndiri kupisa bvunza kana yetaton pini pano chademo pakasara mpini ane ngoma dziri kurira pasimba ndini vainditi marara vachikanda mpini ona manje tisu takaza buma ChiBreaker chinopedza basa bvuma buma opasa ndatanga basa bvuma ndikati wawona ChiBreaker yes Njonda Kadzi adi nobody dzatabuka mukomeni section ngopinda nduzoti njandi adzoka zvemashowero mukomana
kana kuti ndiri pasi pemvura kana kuti energy nezvavaikuziva uri you know mafans ako asi ndiri kurwara nzeve ona aya but all is well all is well representing Mashonaland West anonzi Mcb ChiBreaker right here on Platinum FM 2026 production. It's all about music, it's all about entertainment. Ndo zvatete chingoita nzwisisa.